First, it was Zwihuta, then came the cast iron gimmicks, and now the Mumvee tree concoction, which has consumed many under a cloud of myths and beliefs, is the tree of the moment. In another world, it would be best described as selling fast like a hot potato. The craze has reached areas like Bikita, where Mumvee trees are also found, with villagers saying they now constantly see visitors around their area looking for the precious tree. Ndongoona vanhu vachitema miti mamveve. Saka patinovabvunza paipa manje vanonge vachingoti vanzira vanzira vamwe vane vasingadika kuti usive kuti unoshanda sei kana kuti kudi anenge autoti wo kana uri mushonga unorapa unofanira kunge uchitoya kwandiri. Tanga kuona gore nero nachitorova mamveve achitokwirira miti achitanha mamveve achitosenga namasaga achiti hanzi mishonga inorapa vamwe vakati hanzi kwai inorapa. The Mumvee tree explorers are moving through communities like a felt fire, chasing its fruit day and night. Traditional leaders are now on the edge and have been in to protect the tree, which now seem to be under threat. Tirikuona vanhu varikubva especially kuma towns ndovarikuya vachitora mimvei pamashure apa tanga tichingosiya vanhu nekuti tanga singazivi kukosha kwazvo asi kunyanya kuuya kwevanhu vachiya munharaunda yedu takutoona kuti muti wakadi wakakosha saka iko zvino izvi hatichatendedzi kuti vanhu vangu vaya vachitora. The red tree species has found its way to many markets in urban areas. Usually it's either the fruits in their raw form or processed barks, leaves or roots sold as concoctions. Ndichi maorder 50 kg ndoitora ne $3. Ndozo yangu ndomatengesa wo ndichitsvaga profit. Isu tichikura taingozva kuti mumveve unodyiwa nemombe. Asi ko zvino vanhu vakutotora mashizha emumveve semuriwo. Dzinde racho riya remumveve zana racho riya riya. Pamwe vari kuritora vopila votswa vokacha kacha vosefa. Votoshandisa kumupa zvirwe zvakasiyana siyana. Vanhu vari kuuya kuzotenga ende vamwe vacho vanenge vachionetsera kuda kuziva kuti rinoshanda chii. Ndinoritengesa ne iri randakabata $2. Herbalist Sekuru Prosper Dowai, who is also Zinata, Masvingo Provincial Chairperson, confirmed the crazy. However, he said Mumvee tree has always contained medicinal properties and has always been used, especially in rural communities. Ichitaitoziva kuti mumvee waishandisiwa pakurapa chibereko chechana amai. Waishandiswa kugadzira chero mazino magamza kuti asimbe mumvee waitoshandisiwawo zvakawanda gomarara racho richitoshandiswawo kune vanoenda kunoredza vaya nevainda kundovhima vaitozvishandisa mamveva acho iwaya aishandiswawo kuita porridge yevana kuti vasimbe kuita kuti chero pavanofamba vava vasina dambudziko ravaisangana nezvirwere zvavaisangana nazvo nguva yekuti miti yotunga vaitorapa yavanoti allergy mazuva ano aya yaitorapiswa nomumveva. The wave has spilled into the social media space with crafty mumvee headlines designed to entice more buyers to the concoction. Miss Matinha, ZBC News, Masvingo.